Yesu ndio chukua. Iya, basi kwa nini moshi? Mara ni basi. I'm sorry, Mom. Immediate for exam. Inapa konche. Nienda ndio mna yako. Andakashika atarara mba mangu betu. Mzimewa. Kutika bagaika nyai kuti ini ndoshandira pamutare asi ndosha pamucheni saka ndinoti kana weekend ikasvika ndopandinoya kupi pamucheni Friday, Saturday, Sunday, Monday ndomuka ndodzoka basa anga aripakamandira saka maitikiro akaita nyaya muswa 27 May ndakamuka semazuva ese ndichiti ndakudzokera kubasa on the first day of the week ndobva ndaenda kubasa saka pandakaenda kubasa ndakangofunga ndikubasa kuti ayo ngandidzokere kupi kumba. It was around masikati ndinobvisa hangu chibage changu chiri chirumu chibage chachakuoma saka kufamba kwandakaita ndanga ndisina kucommunicata namaya ndichadi ndichadzoka vangoti munhu adi aenda kubasa kwake semazuva ese ndadzoka kudero handina kutaura ndakangosvika pamba ndakapanikira tu dzinosvika pamba ndakangosvikawo neimwe nzira ndobva ndangopinda chimba ndobva ndatora bhemba rangu ndikati ndotema chibage changu chandaida kufurura ndisati ndatombofurura amai vanga vari chibage pakati indi kunoku kune rodi taa iriko ndokwavanga vari ikoko pane musika wavo vanombotengesa ipapo saka ndakanzwa vari kutaura pafoni saka ndakada kunyatsotera conversation iri kumbotaurwa iri kumbonzi chii saka ndakangonzwa kuti chinzi atoenda kubasa asi haasi kudzoka anodzoka chii pamwe mangwani saka ndakaita interest yekuda kunyatsonzwa chii chiri kumbotaurwa panyaya iyoyi zvikanzi uri zvikanzi handiri matakshop ndevayanga kudayira manja zvikanzi ndozvokufonera ndambofonera tindo mwana ndinogara naye kutaura ari kuita form 3 saka communication iyoyo ndakafunga kuti pandambofonerwa uyu that means kuti zoconfirma kuti ndakutaura here kana kuti ndobva ndafunga kandati ai inini ngandibve pamba panapa ndisati ndaoneka ndobva ndatochinja ndobva ndati ngandiri kumashops ndobva ndabuda nekwatisina kuoneka nako ndobva ndaenda kumashops apa ndaimira kuti kusviba pakusviba ndakati ngandidzoke kumba I think it was around past 7 ndichisvika pamba ndikati nhasi handichida kubvopinda mumba kana pane zvinongoichitika pamba pana pane zvandadi kuona ndobva ndamira kuchibage kumunda uko imba papa pedu ipapo pane malights sezvakaita malights iwaya panze panenge pachioneka because pane masolar lights aripo ndakangomirira paya paya hapana kuitawo time ndobva ndakaona munhu asvika hanaziva kuti munhu asvika ndiani nduko ndobva aenda pawindo ndobva adongorera mumba ekutanga pane snuka tebhuru iripo ndobva pasnuka ndobva aenda kusnuka ndobva auya ndobva adongorera sadati ibavha here chii ndikati ndarigona kuti munhu ada kudii ndagara zvakaitika about 4 times ndagara pai ndikati pamwe munhu ada kundibira chii mbudzi dzangu panapa ndamira ndakazoona malaitsi ese ndobva adzimwa epamba malaitsi tinorara ari on asi akabva adzimwa ndikati what is happening pana ndobva ndatenderera imba ndobva ndaenda kubedroom kwedu kune bedroom room kwatinorara isusu ndobva ndateerera ndipawindo akaona silence
ndakazonzwa vanhu kutaura pasi pasi. To make sure kuti mumba mapinda chii munhu mane vanhu 2. Ndobva ndati ngatiende pane takishop iri padhuze ipapa, ndikandinotorawo mwakomana vanenge vachimwawo bhiya ravo ipapa ndipindirewo because munhu ari mukati asikazivi kuti ndiani. Ndaenda paya unfortunately ndasvika vakomana vaperawo kungoenda papasina munhu. Ndikati ndikaramba ndiko ndobva ndafunga kuti umwe ndikatsvaga padhuze panapa ndiani. Ndikati kana pano zviri kuitika ndikutopedza time ndichatosvika munhu adini atoenda kana kuti pakuratidza kuti hapana zvava zviri kuitika. Ndobva ndadzokera ndega. Pandakasvika pamba pakitchen pedu pane window 1 rarakapwanyika peni kapenga next enda iroro window chete namabhagila pasi. Ndobva ndati kitchen door patopinda papo raratokiwa nemukati. Ndobva ndajamba nepawindo paya ndavhura windo riya ndobva ndapinda mukati. Pandakapinda mukati ndandabvisa bhutsu ndobva ndapinda mudining. Ndobva ndanzwa kuti kubedroom kune vanhu. Malaitsi akadzimwa pausiku. Ndobva ndapinda mubedroom yangu ndofamba netsoka. Pandakasvika kumira paside pomubhedha dzipapa vanhu vangu vakafuga nemusoro vanaona mapinda munhu. Ndobva ndabatidza foni yangu ndakatongomira. Pandabatidza foni ndichifunga unoita sei. Saka handina kupindwa nepfungwa yekuda kuti I wanted to harm somebody kana kuti ndangoti I wanted to know the truth of what is happening here. Ndopandakazovhura bhengeti riya ndobva ndaona vakura havakuru ndotombovaona ndichitovaziva. Ndiwe hapanga asina kupfeka, mai haana kupfeka isi. Ndikati iwe unozondogona kuura here ndozvandakataura. Ava ndobva ndakatova imimi inapana zvandachida kuziva zvakawanda. Chokwadi chandaida kuziva ndicho chandaona. Ndobva ndati ndafamba ndichienda kudhoo. Pandakaenda kudhoo ndopakangokwanisa kunhonga trouser rake ndobva adipa. Ndofunga ndakatombomhanyisa almost 100 meters asina kana chakapfeka kuenda kuroad, asina kana anything. Ndobva apinda musango ndobva aenda. Ndichipedza kudaro paya ndobva ndati ngandiudzewo manext door angu. Ndobva ndaende pane imwe imba iri padhuze pedu panonzi pakanditi. Ndobva ndanoka mbuya yacho nasekuru ndobva wabuda ndobva ndaudza ndati ndozvandasangana nazvo kupi kubva kwangu. Ndobva nditi chienda unoudzawo futi ani anonzi achaora umwe webadaisi. Ndobva ndaenda ipapo ndobva ndanoka ndobva wabuda ndobva ndatoya nawo kumba. Nditori munzira kudzokera kumba ndobva ndakadzwa mwana wangu ukutaun muhombe mukuru ndobva atondifonera. Zvikanzi chii chiri kuitika ikoko? Ndikati ndozvaitika kunoku. Kazi ndatofonera ndatotaura navo nevandatotaura navo vatotakurwa nemota kuenda kupi kuhospital. Because pakangoitika izvi vakabva vatora poison ndobva vano mushonga uya wokupisa soro watopiwa yakavhimbiwa ndobva vano. Then panext pedu pane umwe ane kahonda fiti kake ndokakabva kawatakura kuenda kupi kumutare provincial hospital. Ndobva admitwa ikoko for about 4 days ari koko. Then the next day ndobva ndaenda kupolice ndobva ndapa police report yangu papena longa police ndati no kune munhu akamwa mushonga kumba kwangu adhimiswa kuhospital. Reason ndamuona ane munhu uyu. Saka anogona kuzongomuka akafa maybe we need to know kuti munhu afa nechii. Tagara paya pakaita madays vabuda muchipatara ndobva vaenda kunogara tine mwana wedu musikana akura anotosenzawo ndopavakaenda ndobva vanogara ikoko. Vagara ikoko ndobva vazoenda kunonzi kucivil court ndobva vatora protection order. Ndobva ndadedzwa court ndobva ndapuwa protection order. Then ndobva ndatsanangurawo nyaya yangu kuti kwachiikoko. Protection order yaya ndobva yatospecifica kazi no your case should be cleared ban kwa chief mtasa. I think I've got the copyright on now. Panapa katonzi ngaikliwe nyaya yenyu first ndokubva chii
vadzokera kumba. Saka baba vakadzoka kumba vakambogarawo kwenda ndambogara mutaundi sikachauya kuchini kumba kusvika kuti ndimire kuti nyaya iri ifambe. Saka I think neizvozvo ndo nyaya ndauya kuti munditongerewo mama. Okay, sorry. Pane hembe dzavakasiya mumba mangu dzavakatiza pavakatiza nditori nadzo pana. Pansore makomtas. Pansore wadai. Ndinourombo zvikuru kuti dzinonzi tendai dzanja. Ndinourombo zvikuru kuti nhasi ndinokurwadziwa vandisina kugadzirwa. Saka panga pachinge paitika zvitoro zvakadai zvinorwadza ndikainditi pane zvataura murumewo zuva raataura mudzimai vake akandifonera achinditi dzanza unogwaniswa pakanaka nemurume wako tiri kunetsanya nenyaya yekuti zvinonzi kupa mangu mune hembe dzake ngati saka manga mati zvoitwa sei ndikapindawo here nyaya dzekumba kwenyu ndo matangire yakaita ndakazosvika wandifonera ndakazovabvunza ndikati saka zvoitwa sei zvikazi kana murume wangu auya ndichakufonera wouya kuno wakuratidza hembe dzani hembe dzacho ndikati zvakanaka Mulu wasipinda akakudzingirira ukasiya hembe mva dzaina exhibit uyo akamwa pizi. Inini haana kuti ndamutoona ndiri mumba kuti ndakasvika kudziri nguva dzekuma5 ndikatowasiya ndiroda pane oda ndisvike ndakasvika kuri kuma5 ndikawasiya awo pamba pavo ndipanaenda handina hembe handitoziziva na hembe iye aitaura mudzimai we akati zvanzi ndinonetsana nemurume wangu ari kuti iwewo mumba mangu mune hembe dzako iwewo handizivi ndiani kwangu achiziva ndinonzi Abigail Barton. Inini ndinotengesa pakwangu Abigail Barton. Inini ndinotengesa. Saka uyu ndakamufonera. Ndikamufonera kuti tiri kunetsana nemurume wangu. Ndingatata ne 3 months. Zvazvandokutako. Tisingamboonani nani namndani. Apa kusvika musi wakazongodikwa azongouya. Then ndo vandangofona ndikati murume wangu auya. Uye udini because inini ndandiri former secretary kwaMchena tese tiri 2. Ndatiri ma secretary tese tiri 2. Because ndaimbomutaurira kuti tiri kunetsana nani nemurume wangu zvakadai. Ndikati but iwewe ndiwe unosombotaura nani nabashandi vaitotaura vanototaura vese. Ndisoti ndiwe unombotaura nemurume wangu chimbotaurawo naye because zvaari kundiitira zvachazviite sei hazvisi kundiitira. It doesn't make sense to ask people like us. What maisesa mesi ukumira kuti yabatsire utataure neuyu asi kumba kwenyu kune ishe kuti kune hembe dzeuyu ndozvandira kutanga kutaura nenyaya yehembe. Hembe inini dziri mumba mangu dzese dzakatowanda nditori kana kuti maredhiyo ndine zvinhu zvakatowanda zviri kutodiwa. Hembe dzimwe dzacho dziri kutotaura dziri kutodiwa munhu asakati ndisi ndakukuenderai kukodzi handidzodze dzeuyu handidzisi
hadzisi dzangu hadzisi dzangu inini ndine dzangu dzakatorwa nevanhu pazvikwereti hadzisi dzavashandi uyu airamba achimozoti airamba achingondituka ndeti ndikauya kumboda isotanga kuti hei uri hure uchindo zvaikugara ndikati nini zibeta ndidini ndife hangu ndakatomutaurira uku musi wacho iwe ndikati ndakutofa hangu uye aitozviziva achitonditi kundishungurudza chinoita kuti ndimushungu chakaita kuti andishungurudze izvezvi zvati anouya ndini ndinomuitira zvese pane zvese mubvunzei kuba pane zvese zvakapfeka ndi ndinomuitira mozva ndinoti apa inini ndiaitoti Yes. All right. So can I use what is gender? So it's way to use the exhibit the then it's later, it's no DNA. Kana ukamudzipfeka zvinoenda kudna then it's no battle yemedicine. Saka takubva ikoko then muhamadzokauda saka isusu iwe shamwari I don't know uri safe here kuti uchengete hembe idzodzo kana kuti hembe dzako dzinoshandisa asi anoita fund this ndiwo wakuita fund this kuti kana chabuda chinhu and you get your money because right now when a witness wakafungura kubase mechi kana photo or something unazvo phone yanda ndinayenga isikatuma pics ndosaka ndisina kutombofuna iyo zvina problem yatina it's your word against their word and saka because of that hatina patokwanisa kuprove the only thing chatinacho chatokwanisa kushandisa kuti hembe idzi ndedzato adziramba kuti ndedzato and the only way yatokwanisa kuita chete kuti dzibata iteni dzinoenda kuhembe haingoshaine kamupeni kana kachika kasana vanhu ndozvavanoziva izvo zvavanoziva pekubata then ubata ndovazaoneka kuti hembe ndedzati mvutsu there then kana mabvudzi anese achibuda isitotarirwa odzoka kuti otoda amene ndakamudzipfeka ndimudini I'm going to get my refund. kana zvakobuda shamwarika nematransport acho zvirini anotanga kutika you get everything back. and the moments Yes. And chinhu chiite chii because susu dare redu harisi kumanikidza munhu kuti bvuma zvausina kurasa isusu toti munhu ngaabvumeke nemwoyo kuti akumana inini zveshuwa machodza ndakadini ndakachovhora sori and tobata nesu toita nenguva yedu toita sepatema but iwe ukazi ndakaona uri kuchovhora iwe kuti handina kuchovhora ndakaona vatanga aya saka kwese udara red cross yakuita madini red cross apo papaziya museum is of transport apo chimwe chaunokwanisa kuita futi unobva kunowanditi nyorerwa tsamba ndiyaunena nayo kupolisi wosvika polisi yokuita sei yekustemba kuti tine issue before the courts yakadai inoda disassisted kuti wasvika uko saka panhasi ipo pano tambogumina Samba yangu ndinopiwa pa. beki unaona I'm sorry. All right,